Uchazviona, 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 namo yacho uchaiona. Uchazviona, uchazviona iwe, uchazviona, namo yacho uchaiona. Uchazviona iwe, uchazviona iwe, uchazviona, uchazviona, uchaiona, namo yacho uchaiona. Uchazviona iwe, uchazviona iwe. Yes, baby. Are you not happy to see me? I'm happy with you, Mama Jane, thank you. You're But welcome. you try, you know. I don't know when you I know when the quarters are did you feel so good as Nadi I get last time and did it? Baby, please. Don't beg me. After I'm going to this year. Did I do fair and you are to know? I am not going to pay no more. You want to do one. No, this one. No more for you pay. Kunitaka mwana kwa sambu la somo leo ngandita kwa someone. Kuisaka ufaunu nagiza. Please. It's me a long time. Kwenye kwanza kwa mwana nditake zono ndite. Ona till death do us part. Rufu wako msoka fapa. Wewe itipatida saka zakatovharana. No, ini ndikuramba. Kana ndondisiya, alright, ini ndakunodza gogo. Andakambukudza zona neusoni nematetenda kuti izvo zvakudi vakupenga ndika. Ndinowaudza. It's okay. Chindisiya. Kusogogo zapinda papi futhi ngumeti ndizwisisa. No. Ukama kumbe. Ndinowaudza gogo. I feel like I'm the woman in this relationship. You know what Zambuya wako, ndudana mbuya wako ere. Yo tongoda general, tudana na general. Ayo, general ana mini kwa ni rusero ni mapere. Sa gogo wangu ndo wani mapere. Gogo wako tuwaziwa ni history yawe. Ndo wakaimbira kasonga yake bakona. Atitotitashakawanda. Let's make some love. No. Ndinowaudza gogo. Atitazvonzvokumanikidzana panapa. What's up? What's up, my dear? Your face yangu. Sana ndo nyaya yacho baba. Mbizongo wamene utongone kutamba. Pozi kugarika wachanga vakambopengesa munhu kapa. Zvintu ziziva ndosaka ndikudze zvekuti ndo nyaya yacho. Yacho choice yako isedza kufa kana kupenga. Po, chuso. Ndakambokudza zvinhu. Iwe kufirwa nemunhu azvinakidze mani wangu. apa tionela kuti atozomuka kakasazomuka futi next time. Amen. Utongone kutamba zvako. Mfisi wangu ere kuti mhandi uri chichi. Pari boy ngwani. Hapana boy apa goyi kutsvukira kunze. Mukati makazara rufu. Ayo, unopenga iyo. Zviriko. Asi zviriko. Iyo wakapinda nei ndo chaiyo manje. Ndo zera rako. Ndaitomboshora amwe mfundisi chinditi uya kuchechi kudai makanjitisa but izvo ndatozwa chechi unobatsira mbezo. Pindana nazvo. Saka kuti mufundisi wakwanisa kunamatira rufu rumari. Ndotozama kuti mimi madoka apo. Handi. Sai pamwe makuti kuchechi ndatozotaura nawo amwe mfundisi kuti pechigaro. Ungato irida na mai irida bo kana mai mdikoni. Mdikoni. Bo. Unosona unozochina. Zvito nandipenge. Kwemunganoka. Pali boy ngwani. Boku nanditora kana kuda kwandi. Iyo buda inombo kwenda. Ndinorodza boku. Bali ndikafunga manje. Ndazofunga. Chena kuda boku. Muna pana kwandi nombo. Iwewe ndio mnari kwenda manje. But go. Go bizongo. Ndinorodza boku. Bule. Chena yo.
Mira kanje nawo. Baba. Enda famba. Yendo chaungwa. Go. Wafunga nungo ndura unishansa mara miti. Kukushansa mara chibuda. Ndautoona masimba gogo wako. Ndatenda nodza gogo wako nati challenge accepted. Magatsa kona tula. Andina basa na gogo wako. Endo noaudza kuti challenge accepted. Andina basa na gogo wako endo nodza kuti ndinoda challenge chete. Challenge accepted ozinzo. Iribo zadzoke panapa. Nonsense. Tachema. Beleza. Madi. Mira kana uma. Como ela dozeke. Você vira assim. Como. Madeza zingo ni mimi. Waziriko. Tutaona kama watu wadisengo. Ina ngwanda problem. Kwanza kufikiria. Uyo acha kutaurira hiyo. Kudezi. Anda challenge gogongo. Acha kutaurira. Ibu zako gwenyo. Azimi uraita zisini. Saka matoso dzingwera. Anda dzingwa. Saka badashimia. Rufara. Zvinowanikwa kani gulezi wapapa aiwa chachema imi munoona chigulezi mire gulezi mire ime kunombomira zvamuchembero wenyu zvani ani zvamanga chingoda chiti kunguraiwa mumhazo muka yenyu taurai kani sauri kuti ana chiti sinzingomana handisivi ndachingotoka kana zvizogoni ngazvo ndaigona kumbokubatsirai michana atingokurai henyu muzomuka yenyu magonero ndorai vacho obvious ndikona tokunda mupesi wangu kokana chokunda tozongoona ndikufa munozongofa kufa ndoriza kuti taurai kagulei unozozvikwanisa wazuka soften ino tosoften negogo wangu nagogo gogo wani manje wakambuya wangu endutane zvako kwandikurewa imimi kuzvambo yenyu zvakupinda kuti atisvambo yenyu ndikukubvunza unozozvikwanisa here zvambo yamini hazindi hatini nazvo handikati tingoti tu nyumba yenyu angori kwariko hazvinawo zveproblem so mati handiti tingoti tu zvenyu mambo yenyu anenge angori kwariko hazvina problem handitingoita izvi zviripo pagawanda ndadaro kana izozvikwanisako kana unozvikwanisawo hapana saka mukuti chiya zvoti kana wati unozvikwanisa ndonozvikwanisa ndotozvikwanisa nematoti izvezvi tokunotodzokera tizongoti wake kwako chaite ndichakanoti mefundisi vanenge vari padini mune padini it's okay kana wati unozvikwanisa iripo samatodzinga shuwa ndatobva asa uyu nditokutaurira achaudza nyika yese ndona uperekedza mamuchienda kupi tenda umbaona gogo mboya kupiwo toze kungonze mboya kwani makuita zvangu zvamboya yanyu zvichiri kupindira padu izvi hazvitofanira kutosiyiwa zvitofanira kutoitwa izvi zvinyaya helo gogo zvaitika nhasi pane munhu ati kuchallenjai munhu iyeye da kuti munyatsomusota zvisingaiti angachallenja gogo imimi anonyatsokuziva kuti makaita sei anonzi ngoni dzashi muyera shumba anoyera shumba kuti munyatsosota pendosvike kondo munofanira kunge matopedza haangachallenje isusu hatizive kuti tiri wanani isusu kuti jairi UCHAZVIONA na moyo uchaziona UCHAZVIONA UCHAZVIONA iwe UCHAZVIONA na moyo uchaziona UCHAZVIONA iwe UCHAZVIONA iwe UCHAZVIONA UCHAZVIONA UCHAIONA na moyo uchaziona